Tuna kutenda wasawira wedu ve Cosmo Rims and Tires au waita kuchirungwa chedu chinge chende ramberi mwere Zimbabwe tangati kubindura mbashu online central apone chiti kwa chakaitika chino sirisa kwa chino kasha madza pachika nga wanoti kudo kunyangara kunyangara zvaro asa arinjike usiku mazuano mnyika Zimbabwe tuku wanduwa ni majinji abacha chika kutura upenyu hevanu kune muna Akarohwa kusvika parufu uye Akarohwa nezvigure wano tulaka mutura waka enda kurunde apa wachange wachitsana ngura utinge tizamu matemza tange tindwisisa aitsana ngura kutikurunde uye zvekare nezvi zvinonzi zvinyau vachinja havazivi kuti zvinofamba sei muri Zimbabwe zvinosirisa regai tinzwe vagari munharaunda vatange tichitaura navo vachitipa nyaya iyi zvizere ndinonzi tinasvika wese zvakaitika ndezvekuti pane munhu angasina kupinda zvigure asi kukaitika nyaradzo kuno mune akanokasazwa gwimu akanozora madhaka ndopakabatwa neumwewo mukomana achinzi Hauna kupinda zvigure akabva anoendeswa kuzasi hurunde hungonoona kwawanda munhu Akarohwa ikoko kuno vanhu asi haana kurohwa nevanhu 2 paakarohwa akarohwa nevanhu vakawanda vamwe wacho kwangobatwa vanhu 2 chete ndokabatwa akavharwa polisi saka munhu paakarohwa akarwara zve 3 weeks ari kuchipatara 3 weeks ari kuchipatara kudaro akabva azodzoka kumba adzoka kumba akaita zve 2 months achirwara azorwara ndopa akazoshaya asashaya kudaro vamwe wacho vakabatwa vari 2 vari kupoliswa vamwe wacho havana kutorwa mazita yavo vangobatwa vanhu 2 chete ungatitsanangurira rimhuri yezimbabwe inge ichinzwisisa kuti kamwimwi uye matsanangura nhau yerunde vari kunzwa kwanenge vasinganzwise terminology kana kuti matems amanga muchitsanangura oraiti kana tichiti runde andi toreva kuti kunenge kwakawanda kusina zvikuru unaona asina kupinda zvikuru ndora ndinge chitirunde ko kamwimwe kamwimwe kanachitika kamwimwe kamwimwe munhu andi asi anozora madhaga akazora madhaga uisa musaga anenge arova kamwimwe anenge asiri pamunhu asi mimi mune heka ruzivo kari nani pamaringe nezvezvigure izvi ya ini angu ndakapinda zvigure imhosva here kuti unge uchipfeka rigalia yezvigure kana kuti uchinge uchiita kunge chigure usiri chigure ya imhosva zvinokanganise chii zvinokanganisa kuti wakaita izvozvo usina kupinda zvigure unonga uri kufumurwa unhu akapinda zvigure mungatitsanangurirei mhuri yezimbabwe kuti kufumurwa kwacho kwakamira sei kuti vari kunze kwange vachinzwisisa kuti zvii zvinoitika kana tichiti kufumura zvigure andi tikureva kuti unonopfeka zvigure usina kupinda utanga kufamba vanhu vezvinhu utanga kuona usizoona unapinda zvigure mhuri yezimbabwe ingada kunzwisisa kuti munhu akarohwa nevanhu kana kuti akarohwa nezvigure akarohwa nevanhu haana kurohwa nezvigure mungatitsanangurirei musiyano uri pakati pevanhu nezvigure ya musiyano uri pakati pevanhu nezvigure ndewekuti kana ndisati ndaenda kurunde ndisati ndapfeka zvigure zvacho ndinenge chiri munhu asi kana ndakazopfeka zvigure ndinenge ndava zvigure ndinenge ndisiri munhu nokuchingamidzai vadiwa vatari vezimpic tv bridging the information gap nhasi tiri kumasasa paambi post office kuseri kwatenda kune nyanzvi dzekugadzirwa kwematai uye zvekare nekutengeswa kwematai baba makadii mungakwanisa kutsanangura mhuri yezimbabwe mashandiro amunoitawo here okay indonzi cosmos shon iwa ndinoita mostly ma earth moving tires nematruck tires saka tinoita marepairs like mwana zvakaita ira mwana pane pakazvirira apa tinoita ma white page pa mwanto white page but it is organization yeye ma big tires iwa nema small tires ma fittings nema ma general services ma tires tinoita nema sales ma tires vangati kubata namba dzedu nare dzenyu dzinoti kudi kuti vange vachizivawo kana kuti vakaponjerwa nematai kwavanenge vari so that vobva kubatai kana maybe anenge ari wakumausiku kuti taponjerwa kunoku izvi ndinotosenza pese pandadetime any time andadee mari saka pese padadeedzwa any time andadeedzwa zvinouya namba yangu inoti 0772 715 321 772 715 321. Apa muna kunge matiudza mhando dzematai kune mishina mumba yatinoona anonzi maearth moving machines kune vamwe vanenge ari mishina yakada seiyoyo hanondi munokwanisa here mhando yematai matai andova ndinonyatsokuonesesa zvakanyanya ndokunga mukuona nezvipana kana vamwe vanondinza kumamaini avo maroads mese imomo ndinoenda kana vaita kuti ndiuyeko tinoendawo tichizomuchajana
asi kana kuri kuti vanouya panapa vanongomisa matayi avo zvinondonzi nevis chaparana tiri kupwa chiri nhasi kuno pasango fa ungachitananguro here nyaya yatiri kunzwa kunzi mwanakomana wenyu akatakwa ndakarohwa nevevanhu vezvigure kana nezvigure zvakafamba sei mukomana uyu akabuda pamba panapa ndokuenda kunyaradza nevanhu vanenge vakamboti fei vaivai vachibikirwa nyaradza asvika munzvimbo iyo yenyaradza akasvikira vakomana pazvigure ipapa imbwa ngoma chika kwakaita pazvigure ipapo haana kuzoti vakomana ava vane mwoyo upi wari kufungira nguva kuri kumakuseni zvekuma 9 dzekuseni ndopa akasvika panzvimbo iyo yamirawo pakati penzvimbo iyo achionawo mutambo uri kuitika panga pane vanhu vakawanda akongona vakomana 2 vakabva vasvika kumapa mubata nekuku vamubata nekuku zvikanzi hauna kupinda zvigure zvikanzi kochii kwakomana chida kuitika zvikanzi aiwa unombopinda zvigure handikuno ndobva vatanga kumuzvuzvurudza achiita zvenharo naye kuenda nawo kuchisango kwaanoitira mutambo yavo paanopfekera zvigure zvavo vasvika ikoko mukomana yanzi ndakazokanuka ndiri kutoona miti yanga itori kupi ikoko vanhu ava vanga vakawanda asi vakandikuwadza nemiti ndakangoti ndichingosvika bva ndigadzika pasi umwe airova nekuchest umwe airova nekumusana umwe achiva mupapu umwe achitsika vachiita zvavangu achiita ndakatadza kuzoti ndosumuka sei ndodainzira sei nekuti kwananga ndiri kwanga kuri kune chisango svika vakomana ava vandikuwadza chandakazokwanisa kuita ndakati nini nzvimbo ino ini ndakuwara akazouya mukuru wacho wezvigure ndopa akasvika ipapo panga pachirova vakomana ndokuti aiwa munhu musamurove munhu yakapinda zvigure apo vakomana ava vangatokwadza munhu kudhara nekuti iye muridzi wezvigure ndiye akatotaura kuti mukomana unoendesei kurunde nekuti haana kupinda zvigure mirai ndonobvunza vanhu ndasarai naye kunoko pavakamusiya ikoko vakomana vakabva vasara vachimurova uyo paakazodzoka mukuru wacho wezvigure akasvikira vakomana vatorova kudhara munhu vatokwadza kudhara nyaya inyoroverwa ndei chaizvo chaizvo hanzi akangosvika kumirirei pamutambo wedu asi pakangomirwa nevanhu vakawanda munhu wese akachingomira ipapo asina kupinda akapinda asi vakangosarudza iye chete ndiyewo akabata tichikuona mashoko ari kufamba padandemutande resocial media kana kuti refacebook ari kutaura kuti mukomana anga apfeka regalia yezvigure iye asina kunge akapinda zvigure kureva kuti mashoko enhema oriht arohwa kudaro zvakazofamba sei arohwa kudaro ipapo ndopa wakazomupfekedza manje zvigure zviye zviye zvikanzi mhanya izvezvi uyo akamhanya kumhanya kwaakaita kuye kwemanje akunzwa nyama dzake adzichaita zvakanaka hanzi ndopa ndakakatanura chi zvigure zvavo zviye zvi nandasiya pasi ndobva ndaenda kumukuru wavo akapinda zvigure uyo waakanosangana naye kurunde kwavo ikoko ndobva ndarara paberere pemba yake ndobva ndanzwa nyama dzangu hadzisi kundiendera zvakanaka ndobva ndakabuda ipapo nandatanga kutatarika ndega ndichiuya svika asvike kupinda muimba yake apinda mumba make umu ndagara ndagara ndikunzwa mukomana ari kugomera ari mupi ari imomo ndikatiko chii chiri kuitika mukomana uyu aita sei nao ndapinda mumba imomo semunhu anga asina mukadzi ndavhura dhoo nandapinda chiiko mukoma avangataura ari kungochema chiiko mukoma ndikona azvikuita nyama dzavo asirizvo ndopa ndakauya kune vasikana vangu tu vakagara apa ndikati vasikana imi takangogara panapa mukoma wamhino zvaaita handemunoona ndokupinda mumwe munhu mukoma mukoma zvikanzi aini ndarohwa nevanhu vezvigure mhosva ndeyei zvikanzi ndangosvika panzvimbo pavo handina kupfeka handina kuita sei ndashiyewo zoti chii chiri kuitika kana pavanditora kana kuziva kuti ini kunditora kwavari kundiita uri kuenda kunondikwadza ndaingoti hamhenipo mwada kunondibvunzawo mwambo yavo kuti zvakamira sei sezvo munhu ini ndakapinda kudhara yamunoti mwambo ei ndochi hamheno matauriro yavanenge vachiitana ekuzvigureko ekubvunzana saka ndozviziva kuti vari kuenda kunondirova ini saka ndakuwara ndiendesewo kuhospital ndikati aiwa asi kana itimhanyei kupi kune mukuru wacho wezvigure tonobvunza tatamusiya mukomana uyo achigomera ari mumba tatanoenda kumukuru wezvigure tika nai tikubvunzawo kuti komukomana uyu chii chaitika pauya kupi kuno kunyaradza mukuru wezvigure akati aiwa ini handisiri ini ndarova vana ava vatorova munhu inini patazosvika ikoko ndaona varova kudhara ndikati manje chitai sei muone vana venyu zvavaita vakuwadza munhu handeikumba munoona zvaita chi vakomana venyu musi iwoyo vakaramba kuuya mangwana yacho vakazouya kumanheru ndadzoka futi ikoko kuti mhande munoona zvamaita munhu munhu akuwara kao asi musi waakakuwara iwo takatozoenda nai kuhospital usiku iwoyo na12 dzeusiku svika kuya vha atodainzirwa dokta vaonekwa nadokta ndobva hanzi mouya naye mande makuseni ngeri sandi mouya mande makuseni aende kuxray taenda mande iyeiye tataenda naexray mutaundi tabva tadzoka akuru vezvigure vabva vauya kumba vakati aiwa imbomirai kuenda naye kupi kuhospital isu tinorapa tega chi munhu uyu nezvatinomuita nemishonga yedu yechivanhu
alright. Of wauya, padarika 2 days ni mshonga yao. Tukanzi alright, mimi chinditaise. Chikanda imari mpure $85 kuti ni nduone kura pashi, munu uyu. Ndiye mkure zvigure. Ehe, nandakanda mari ye $5. Ndobo watanga kumzora mishonga yao, wachimuita zwa waita mishonga yao, indakamira mubi. Imu wa mumba imu wa mumba. Achichema, achivuwi, achita sei, shukanza hau unopora, unatudezo, ningu weta sei, unengu wapora. Chua takatezi la mishonga yeye, ikaitanifunga 3 days. Tukona apanachi? Apana change. Ndobo watafone wa polisi, shukanza wakoma na yao, wakaruwa mkoma na yao, utawasunga. Chua ya ini mkoma na yao, kuno kwa taure umbo, wake wakakwa. Tikatumanja asu kwa nisa kufamba, shukanza wakushaga isho, kuita, mtakule ini moto. Chua takatuaga moto, imu kwa shangaka garamu. Ye utawara, ye kwanisa utawara? Ah, angasa kwa nisi kutawura. Mjika jesu. Angane makure mangani mkumano? Angane 34. 34 years. Angane mana mangani? Angane 1 and 2 years. Alright. Ye, washezu kumapulisa shuka pashwa mpase? Tashika kumapulisa kwe kwe ta watamutembeza na kumutakura kwa mota kushika kumapulisa watamuralisa pasi. Mapulisa kati, ah! Ndiye mkumano wa shakaro wa? Iwe mkumano dagi. Ono kakuro ono waziwa hei. Tukansi, eh, ndio waziwa. Zita ya ruku buda hapa, ndi nengi na nengi, ndiwa ere. Etaka nyua mpuku, shukanzi, ndiwa oche wa kumano kandita sei, waka ndiroa. Shukanzi, ora iti. Ima mbuya chita sei, chita kule imano wende sei kuhospital, onesha hata, atoli serious mano. Tosu, uta uranyaya muna, enda kuhospital. Ndopo andi nyurela chipepa, chiku polisi, ndopo andi nane mkumano kuhospital. Shuka kuhospital hapa, piwa mbeda, pati sofa kusijeni, nguwa iyo. Tawatasia mkumano kuhospital, tawatakita matreatment, yangea chidi watu, kusamali, zemushonga, chichi. Hapa ita nafunga 2 weeks aru kuhospital. Hapa discharge buda kunzi. Tawatatakura muna. Sina kwanise kufamba, kana kutsika, kana kujia. Kwa aja sasa kwanise. Kana kukuruka pa mbeda, wangaru mwodi. Anga singa kwanise. Chiti makumba angu waka jimba. Chesi yangu hundu wadza. Msana angu hundu wadza. Tawatane naye kuno kumba. Kuno kumba katonza shwe mwezi. Tina ye kuno kumba kuno. Asinga fangi. Kujia kwa aja anga kupe sila saji. Akuta akata kujia uruzi. Akanuwa mvura uruzi. Madezi ya kuti akuta kuyenda kuno sorora. Akatanga kubuditsa buradi ne munhu. Tikampa mapirisi zvezvi. Obva arutsa ropa rimwe richibuda ne munhu. Zvakatinetsa musterozwa wese achiita izvozvo. Toita sei ne munhu? Toendesa futi kuhospital here? Iye akati amai inini nyama dzangu ndaneta. Ndiri kurwadziwa. Apo makumba anga azvimba zvakadarikidza. Zvekuti kana kudya anga asisakwanisi kana kudya. Chii toita sei? Kumanheru zuva iroro ataura mashoko iyayo. Kumanheru kwacho zvekuma 5. Akabvunza akati amai vanhu vakandikwadza vaive ndikuenda nawo mukoti rini ndikati ah tokuenda musi wa 10 ndakanzi kukoti toya musi wa 10 oh auraiti nhasi dheti chiya amai ndikati nhasi dheti 4 sei mukoma mukubvunza madheti zvikanzi hapana amai ndikuda kuti ni mutitsvagirewo mota mangwana ndiende kukoti nevakomana vakandikwadza vachaitwa sei vakomana ava ndikati handisi kuziva mutongo uchataurwa kupi kukota handiti mi munenge muripo here zvikanzi aoraiti ndo zvandakapedzisira kutaura nemukoma naye ndichibuda ndichienda mumba ndichizodzoka ndikutumirwa shoko nababa kuti mukai yemune mukomana azoro asi imimi samaenya kutumbura chiitiko chakakubata izvi zvakadini zvakandibata baba zvakanyanya ndakabatikana izvozvo ndotoshama pokutangira kuti kubva kutanga kurwara vanhu hapana akauyawo kundibatsirawo kana nedhora ndokuti ndione kurapisa mukomana wo svika pari zvinezvi izvizvi handichisina kana chandinacho kana chikafu chokuti ndipe mwana akasara handina asi kukaitira vari kunzewa kwasewo kuda kukubatsirai chii chamungada kunge muchibatsirwa nacho nesituation yamunayo ainotongondibatsira nezvese kubva kuchikafu kwacho nezvipfeko zvemwana mwana wacho hatorina kana chokupfeka kana chokudya izvo ndakatomutora kubva kuna amai vake vabuda pano parufu ndikati hamukwanisi muroora kuti uchitogara nemwana ona mwana uyu anoda chikafu chimusiya pano toonawo ndi zvandaija inini izvozvo ndomupawo mwana izvo nditori naye mwana wake panapa vari kunze uku vangade kukuridzirai runhare kana kuti vangade kutaura nemi kana kuti vangade kukubatsirai kana kukupai rubatsiro rweeco cash mungakwanisa here kunge muchivapawo nhamba yenyu yerunhare vanokwanisa kunge vachikuridzirai hongu ndovapa enzira mu078394820 mukwanisa kudzokera zvekare 078394820 Sita rinombuda pa eco cash rinoti kudi makia kavhuku inimi mama muchiona mutambo uyu wechigure kana kuti mutambo uyu wezvigure uyu maakuugamuchira semutambo wakanaka here kana kuti semutambo wakaita sei hauna kutombonaka wakandikanganisira mwana wangu kusvika sheike pamba panapa ikurudziro ipi yamungapiwo kune vari munharaunda kana kuti vamwe vari kukonai mhuri yezimbabwe maringe nemutambo uyu
kurudzira yacho hapana ningambopereke zvigure iyo nekuti ha ikutoti tambudze izvozvo kuti nyatsofungidzira kuti shuwa mwana wangu kufa nezvigure nekurowa kutondi nesini asi mukomana anga akapinda zveshuwa here zvigure eh anga akapinda anga... 2000 akapinda eh asi anga safarire kupfeka zvaanopfeka mutambo iwoyo kana kusvika pavari kaviri kaviri anga singazvi Ukuro kuti anga akuda kusiyawo. Eh anga singazvide zvake mumwe make kuti ndogara ndichisvika pamutambo. Anga singasvike zvake.